Nation and SADC receives petition to retire for President Emerson Mnangagwa. Wadiwa vateereri manheru akanaka ndo nhau wadzatakurei nadzo muzuva ranhasi mapepa nhau atakabata uye tine matsambas acho tichakuisire paskirini apa akanyorwa nemacitizen eZimbabwe vachiendesa mapetition letters kuSADC nekuUnited Nation. Zvisinei mapepa aya anonzi akatambirwa neUnited Nation pamwe chete neSADC, vanhu vachinyora kuti vaMnangagwa dai vanga varitaya because waparadza nyika. Hazvisisiri right zvinhu zvakuitika munyika yeZimbabwe, hazvisati zvakamboitika since vanhu vatange kurarama. So tisati tapinda munhau dzedu zvizere kana kari kekutanga kunzwa nekuona maupdates pano, please don't forget to subscribe, like and share kuitira patinenge tichiisa manext update munge musikarasike nemaupdate tinenge tichiisa pano paZim News Update. Uye hama mudikani kusubscribe, kubhadhariswe kusubscribe mahara. So maletters aya hanzi akatambirwa, but ndichakuisirai maletters acho esi ari 2 yakaenda kuSADC neyakaenda kuUnited Nation. Ndichakuisire paskirini apa, then ndozvikuverengere mapepa nhau kuti ari kutaura kuti kudini nenhauwa iyi yekudzi vaMnangagwa vange vachibva pachigaro, because vanhu vari kutoti same thing ndo zvaitwa navaMugabe 2017. So vaMugabe makavabvisa, so muri kutadza neiko kubvisa uyu because ari kungoita the same thing, zvinhu zvavisi kudiwa nevanhu. Uyu anenge atowa wesi, so ndo nhau vamumirira dzakaita, but zvisinei mapepa akagamuchirwa. Vanhu vakumirira mhinduro ichabva kuSADC nekuUnited Nation kuti vachati kudii pamusaka pavaMnangagwa, because nhauwa dzezvematongerwo enyika munyika yeZimbabwe dziri kuramba kupera since kubva nguva yana Mugabe, vanhu vachingodhonzerana until now 2025. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka, vanhu vari kungodhonzerana mabhande ingoti uyu ari kuzviti ndini, uyu achizviti ndini, but zvisinei vaMnangagwa vakoniwa. Tisingadi zvedu kunyeperana munyika yeZimbabwe. Hapana achavada kunze kwevari kudya navo vaya vari kuZANU-PF, vari matop chat ekuZANU-PF vari kudya navo, ndo angatosimbisa noti ruzhinji rweZimbabwe haruchada, but ivo vari kutoziva kuti ruzhinji rweZimbabwe haruchada. Vanhu vakutoti at least zviri nani pakaiswa vachiwenga, sezvo vachamisa vakakanda mabhutsu pasi pakapindawo vachiwenga kana umwe munhu asiri vachiwenga, asi vaMnangagwa wabva, at least vanhu vari kuti pamwe zvingaita nane. But risinei tagwirei ari kudiwa navaMnangagwa, haasi kutodiwa nevanhu because inenge ingori the same category, vanonga rungofamba matsimba avaMnangagwa. Saka ana Tagwirei vagara vasikatodiwi neruzhinji rweZimbabwe. So ngativerenge mapepa nhau etinawo muzuva ranhasi. The Citizen of Zimbabwe write to bring to your urgent attention a matter of grave concern that requires immediately region intervention. On the recent occasion, we submit a formal letter to the commander of the Zimbabwe Defense Forces calling to their intervention in addressing the deepening crisis of state capture and presidential incapacity affecting our nation. The letter outlines rampant corruption by President Emerson Mnangagwa and his associates, which has plunged the country into unprecedented situation collapse. Tragically, those who delivered the letter on behalf of the citizen are now being handed and their lives are at serious risk. Some have fled to neighboring countries and are now living in undocumented. Ndofunga muri kuzvinzwa kuti ava ndananyoka yemabhunu vari kutaura nezvavo kutoti zvinhu hazvina kumira zvakanaka, vari kupa kumirirawo macitizen vachitaura chokwadi chiri kuitika, but now vari kutogara munyika dziri dzavo, munyika vari undocumented, vasina magwaro ekuti anga vachigara munyika idzodzo. Ndo zviri kutaurwa panapa kutoti wese vari kungosimudza musoro vatori paserious risk chaicho. Ndo pemunonyasa kutonota munyika muno hamuna democracy, hamuna democracy, zvinhu zvinotombomira zvakanaka, zvinhu zvakatodi
zvakatooma chaizvo. So ngatienderere mberi nenhahwa dzedu tinzwe kuti zviri kunyatsa kumbofamba sei. Some have fled to neighboring countries and they are now living as undocumented immigrants, unable to regularize their stay due to the sadness of their escape. We humbly appeal to you as leaders of the SADC community to protect these individuals from political persecution. We also wish to alert you to the emergence of a shadow terror group within Zimbabwe sponsored to abduct and intimidate citizens who oppose President Mnangagwa's attempt to illegally extend his term and estrange dynastic rules. This militia-like group represents a severe threat to national security and the safety of innocent civilians. We urgently call upon your office to investigate and take immediately action against the threat. The scale of corruption predicted by Mnangagwa now is too worse. Now is too much. Ndofunga murunzwa ndo zviri kutaura njodzi. Corruption yacho zvisati zvakamboitika munyika yeZimbabwe. Izvi zvazonyanya kunyanya zvekunyanya and haichaitwi iya corruption iya yekutoti munhu anogona kubiridzira kana ita sei zvekwana Mugabe zviya kana zviri kuitwa kudzimwe nyika. Aiwa munhu akutongoita zvichongori pajekiriri kuti zvitorina kana basa kana basa. Zvinhu zvacho hazvisina kumira zvakanaka munyika yeZimbabwe. So ngatienderere mberi nemapepanhau edu munzwe kuti chii chiri kunyatsa kumboitika munyika yeZimbabwe. Administration has become in terrible state. Resources are being planted for personal enrichment, leading for widespread deprivation and hardship across the country. Ndofunga muri kunzwa kuti zvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Nyika yakutoitonga yemunhu ndo nhahwa dzakunyanya kunetsa manje munyika yeZimbabwe. Vanhu vakunyanya kudhonzerana nenhahwa dzezvematongerwo enyika. Uye vagari vekuKenya vatonzi havasi kufara. Vagari vekuKenya vatonzi havasi kufara nezviri kuitwa naRuto, William Ruto, anova ari president wekuKenya. Connection yaada kuita naChivayo, macitizen akutoratidzira vachafari kutoti no haufaniri kuconnecta nevanhu vakadaro. Zvisinei ndo zvakajisa kuti president wepaBotswana ada kuita connected neZimbabwe State Lake. Magari omuBotswana akatoti no isu hatidi zvinhu zvakadaro munyika yeBotswana. So ndo nhahwa dzatataka kubatirai muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Kana kari kekutanga kunzwa nekuona maupdates pano, please don't forget to subscribe, like and share kuti patinenge tichiisa next update ungosingarasikirwe nemaupdate tinenge tichiisa pano paZim News Update. Ngatisangane mumaawa anotevera.